kare takasamona mwana kwa maufani baba wa Titus Ndiriba kunta first name Kasper wauya andinokumbira andinokusamunda kaudzo miramo zvakaitika ndezvakuti chikuru kune vekuharai takaona kuti tikati titume munhu kunovasamona pane mari yesamoni yozobhadhara saka takazama kukaita makosti avo makosti kuti vasazonzi bhadharai futi mari yesamoni zveshuwo vakandotenda kuti ndakataura navo parunhare pasina gakava ende tikawirirana zveshuwo vabva vauya samoni ranyu chichakusvitsai risina makosti zoti vauya kufoni anditika indiro ndikupindira rangu samoni ndegara rakini musaende mberi taurai nyaya yedu yapo nyaya kana vanga vasamona makatovasamona nyaya yatakasamonera varume ava ndeyekuchengeta thompson mumba pasiri panzvimbo payo zviri kunze kwemutemo handija yatigara ayo imi musazvipeka zvamusina kutaura mauya here kudare kana kuti muda kuuya kuzotidzidzisa zvekuita saka murikuzumukirei musina kudaidzwa musungu anopinda anopinda ega sorry mo ndo nyaya yatakasamonera mambo saka takakukumbira kuti muchiuya apa vatatusi yaimugara apa ati manzwa nyaya yatakasamonera maizwaka saka kuuya ari kupi vamwe vacho yari vamwe vacho ndakataura navo zvakare tikatoronga date 24 yacho iroro tikatenderana saka apa tatsvaya futi nezuro foni yavo chizotora nefoni yavo foni yaita ichikungoringa hapana kuresponda foni ichikungoringa hapana kuresponda kuitika imimi avo vasipo tinoda kumbotaura zvenyu nemi bhozi muri pamwe chete misi nevasipo handizvozvo muri pamwe chete hapana pamwe chete nokuti kuuya kwavo makatombotaura navo handiti vakatomboubvuma nyaya yawira pavakauya vega hapana anga achitoziva nyaya yavo saka imimi muri kuda kuti itangirewo pamuri hatisitoziva kuti aiwaka inini ndiri kuda kukurerutsirai kuti isusu taona kuti ava ndo vane dombo riri mumba mavo handizvo saka tatichidaka kuti vave apo tochikubvunzanisai pamwe chete chikonzero chedu chatakudaidzirai imini ndichekuti tiri kukuda kukubvunzai kuti zvedombo zveshuwa munozviziva here tiri kunze kwazvo zvedombo isu hatisi kutozviziva ndovari kutoziva varedzi vedombo varedzi vedombo ndo vari kuziva iwo vasipo iva ko imi masumudza ruoko muri kuziva kuti ini sababa ava kutaura chokwadi mumberi wamwari chindibatsire vana ava vana vangu ani ndosaka manidedza kuti baba uyai pano taurai zvenyu taurai takatomirei ini ndichibva kwamuriwo unoviga mai guru ndakati tapinda mamuriwa muharare ndichibva kwamuriwa ndakaona kwasviba viga ndiende kumba kwamukoma wangu ndirare ndakandorara kumba kwamukoma wangu George vari vana vemukoma wangu vese ndopa ndakaona muine dombo ndokandakaona muine dombo pamusoro isati yaendera mberi tanga tichikumbira kuti ndipo nhingi mari yedare ndakakutaurira parunhare adini tuye mudare hamuuyi kana munhu akaputa kana akanwa tinoda munhu ane pfungwa dziri fresh sei uri kumhanya mhanya
Apa Ruti ndiwo wakamirira vana. Saka munhu anomirira vana ndiye here anoda kutaura zvekupesanisa vana. Makumbo ngaaende zvakanaka. Magariro ari kuita kuti haasingari mudare munoona kana izvi zvakaita zvekudai maoko katiri padare kai ngatiremekedzanei dare riripo. Isu zvatinoita manje zvatinoita izvozvizvi tinogona kudaidza mupurisa okusungai umbokuisai umo nekuti hamusi kuda kuteerera isu hatina kuuya kuzokurwisai, tiri kuuya kuzogadzirisa musha wenyu. Mati ndimi baba, isusu dare redu kana kuti simba redu nderekuyananisa vanhu, kwete kusiya vanhu vachirwisana. Dare redu kana kuti nguva yedu yatakudaidzirai yenge iri nyaya yekuti isu makauya imi maive muri pano pavana venyu hamuna kuuya. Hamuna kuuya. Vana venyu vakabvuma kuti zveshuwa dombo takashaya pekuzoriisa tikarunza kumba kuno kwanditi isusu tikati chideedzanai mese. Ndozvatata kudeedzerai panapa. Deedzanai mese, tiri kuda way forward. Hatina dombo munhu anogara mumba yakafa. Munhu ukawo hani ndizvo. Saka manzi chiisai mushumo wapo wedare imimi vamaufu. Ndo zvatiri kutsika ivo vakauya vachimhan'ara nyaya ava. Handiti vari kuzviti ndini. Hatisi kudaro. Imimi matosamonwa kuuya mudare. Handiti makatoudzwa kuti munouya nemushumo wedare. Hamuna kuudzwa here? Ndakaudzwa. Saka avo munoadiya. Aiwa, avo vakatondimhan'arira ndivo vari kufanira kutobhadhara mari yacho ivavo kana vachiziva. Because dombo iri imakamhan'arirwa nani? Akamhan'ara handisi kuziva. Vachirumbira ndovangatoita. Mambo masungwa namambo. Ava. Mambo Rusani. Semhuri yekwamaufu. Ndo kukusungai kwataita. Takusungai sevanhu vekwamaufu. Avo. Takavasunga. Tavasunga tikapedza navo kuti vanofanira kuuya apa. Imimi mouya apa. Vakabvuma nyaya yavo. Teerera izvi. Imimi kune vanhu ava muri chiya. Ava vane domba. Vane domba. Hatingoriwo masidi. Ende uyo umwe wacho uyo ane dombo uyo anonzi Joyce Garamwere. Musauye kukonfuse dare mpana. Tiri kuda mari yedare. Musauye kuda kutikonfuse. Kana musingavazivi. Imimi mauya muchiti muri baba. Muri kuuya kuita baba kunani? Kuvana vangu. Vari kupi? Vamusingazivi. Uyu ndiye ateerera baba. Iwe. Kana mauya panapa. Hatisi kuda zvemahumbwe kana kuuya mine dzimwe pfungwa kana pano hapasi kuitwa zvepolitics, pari kuitwa zvedare. Siya maoko ako nyarara pasi. Takuudza pano pari kuitwa zvedare. Handi muri kuona avo vari apa mavaona vashana kwauri ichi. Saka iwe uri kuda kusvora futi nasabhuku. Sei muri kuda kudaira muchidaro? Ko avo vari apa? Ko vamwe vacho? Saka muri kuda kutamba nesu tese takadai. Isi tichida kugadzira musha wenyu. Isai mari yedare chimbosimukai mubude. Imimi iwe tora vanhu mumbobuda navo. Vanoya kuramba tosimuka tikuti vakatisungisa ngavauye tisu takakusunga. Nhasi muri kutora fanika kunge firimu. Hamuna kusungiswa nevamwe venyu asi. But nyaya yamasungirwa inyaya yedombo. Akarudza dombo, akaritenga. Ina handina kupinda mudombo kaini. Handina kutenga dombo. Zvese ari kufambisa nyaya yake yedombo. Makavaona vakaadhimita. Vakaadhimita handiti havana kubvumera kuti ndovaridzo yemhosva. Saka inini muri kuda kundipinzirei padombo handisiri kuziva. Ina handisi kuziva kana anything kune dombo iro. Uri kuti ikweyo. Tidaidzire mapurisa tinozoita kumahwani. Chinangwa chedu isusu ndichekugadzirisa kuti tibvise dombo mumusha. Handiti
hatisi kutsvaga zvekuti uyu anoti munin'ina akazondituka, uyu mukoma akazodai, baba munini vangu vakazodai, kana sekuru vangu vakange vakadai. Hatitauri zvemadisputes panyaya yedombo. Ndosaka takudedzai zvekuti avo dai vanga varipo, because avo vari kutaura kuti imimi ndimusiri kuda kuti dombo riite. Ndo patati tichida kuti chikonzero chiri kuita kuti dombo risa iswe chii. Kana imimi nezvamunopomera avo mopomera ka ndo mira, hatisi kuda vanhu vanutaura mira, ndo basa redare. Dare basa raro kugadzirisa matambudziko ari mumba. But enyu matambudziko ndeyekuti maita makore muchigara nemunhu mumba. Handizvo? Imimi dai zvamamuri kutaura kuti muri baba, ndiani wamakataurira kuti mumusha mune dombo? Wakataurira kuti mumusha mangu ndaona mune chikadziko chedombo, wakataurirani? Hatidi kudai, pindura mubvunzo wangu straight. Minduro haitsvagwe kufunga, inongonzi handina kutaurira munhu kana kuti ndakataurira munhu. Uri kuda here kupindura mubvunzo wangu? Hausi. No, kana tiri pano padare kai hatisi kukandira mashoko ba. Iwo just quick. Sataure ba kusvika mambo vapedza zvavari kutaura. Tazokupa mvumo yekuti taura iwe, isu kupa mvumo. Ndakupa mubvunzo kuti wawakataurira kuti mumba menyu mumusha mangu mune matombo ndiani? Inise mhuri yekwangu ndakaitaurira dombo rauya ranongutai mabika. Aiwa, hazvisiri izvo zvandiri kubvunza izvi. Apa aiwa, handisi kubvunza izvozvo. Zviri kubvunzwa kuti wakataurirani? Isiri kutaura kuti mumba menyu mhuri mumba mangu ini. Tati isu tiri kuti kumusha kwenyu tine chikadziko chedombo ririmo, iwe wakazoudzani kuti yese ndakaiudza. Muriri yauya nedombo, newe futi uine dombo. Dombo rakasvika pandiri. Chimbomira hauzi mubvunza, haugoni kupindura. Iwe muzukuru wakazvinzwa kuti mumusha mauya dombo? Izvo tarisati ndisina kuzvinzwa, tatongozvinzwa. Mazvinzwa nhasika. Right. Ko imimi ini makaudzani kuti zvaitwa mumusha zvine chikadziko kwandiri? Inini ndakatoona dombo raiswa mumba mamai vangu pandamuka bvanaenda kwasabhuku pandanoudza vashana varipo. Good. Imi vashana makazodi? Right. Good. Kuti tizoziva kuti mumusha mune dombo sekutaura kwamaita, ndakaudzwa naEdwin. Aiwazve ndozvatiri kutaura kuti imi makaudza Edwin vakati vakandiudza. Ndosaka takazotora vana vaya kuuya pano. Ende vakatanga vachiita dzvindu nevava. Isu dombo hatirizi, umwe akati inini ndine polisi yangu inonzi Moonlight. Ndo yakandipa dombo, tikati Moonlight yakarongeka. Haikupe dombo zvekukumanikidza. Unotaura kuti chengetai dombo. Kwete kunoisa mumba. Vakasvika pakubvuma kuti isusu tiri kubvuma kuti dombo nderedu. Asi dambudziko ratiri kuita, tiri kunetsana namukoma Titus. Havasi kuda kutibatsira padombo. Nababa munini Kaspa. Ndosaka ndatata kudaidza iso kuti imimi mutitaurire chikonzero chiri kusaka kuti dombo risaiswe chii. Ndo chatiri kuda icho. Imimi mbomira inini chikonzero inini andibati yatambwa nemumwe madhaka atambwa nemumwe anditi mbuya haasi hama yekwamaufu mutorwa handiri muziva pane procedure yekuti kwana mbuya kunoendwa. Right. Saka munhu akatanga kuita zvedombo rake haana undiudza handitika. Right.
plus nyaya yakabvira parufu rwambuya vakada kumboisa mbuya pasi pemumengo dzimba dzamai dzanzi adonha dzedu vachiblema kuti mbuya vachemiromba mangu handiti ikagadziswa navashana saka ndokuenderai kwachifi ndopa vakazoita calm down pakaita 2 hours mbuya chitunha chiri panze chinzi chichemerwe pasi pemumengo kumba kwamai kuya asi ndakavaka kai ameno kuti vaishorei tamuka naJoyce vaya vakazochemerwa mumba mangu vashana vapopota handiti ka vachemerwa mumba mangu nhumbi dzambuya bva dzasiyiwa dzabatwa dzasungwa handiti dzasiyiwa mumba mangu saka ava vakabva vati tamubata mai takumufikisa nhumbi dzambuya hadziparadzwi chi tisipo nungikiri ndo patakumupinira ani aipinwa ndindaipinwa manje tatogara tisingawirirane aiwa zve imi munopinwa pakuti chi mirai ndati tagara tisingawirirane nhumbi ndedza mbuya dzambuya dzine kumusha kwavo yes kumusha kwavo ndo kunotaura kuti takuparadza nhumbi ko imimi makachizodzokera here kunana sekuru ndakadzokera ndikatovaudza ava ndikati takutoita nyaradzo yambuya handiti vandavafonera ndikapa bamudika ndikapa bamudiki foni ndikati vana venyu ndakatombaudza zvenyaradzo vakati havana kuresponda ndikati fonerai vana venyu mudhara vavafona taura futi ndangandavafona vandataura ndiri kutaura iya tiri kuti vana sekuru nana mbuya nhumbi dzavo nhumbi dzavo dziri mumba mako iweyo dzasiyiwa ndopa vakachemerwa dzatosungwa right dzatosungwa ndivo futi mbuya vauya dombo rave ndivo futi handiwo vawava kuti iwewe mbuya mavakaiswa imomomo ikizvozvo handizvizivi but iwewe une hembe dzavo ndizvo iri uri kubvuma dombo iri uri kurionawo futika dombo iri razoitwa kwakanaka imbotorai nyaya inini ndiri kukutwasura chete kuti dombo uri kuriona hembe dzambuya uri kudziona futi hembe dzambuya ndiri kudziona dombo nderani mabvunza here kuti dzafamba uyu torai kana tambo mumota mangu mbotsukira padanda uri kuona taurai gai timbopa sekuru apa mbatya dzakagoyewa kare dombo chete ndo mbatya dzakagoyewa kare ndikudza mafambiro mbatya ndakatopinda bhizi ndikanzi ngazvionere muri kunzwa ngazvionere ngaende ega kwana sekuru hatisi kuuye ikoko natamuka naJoyce dzasiyiwa mumba mangu handiti indaida kuzvipa free kuti ndisunungurwe ndakahayambauti nhasi mbasha idziri mumba mani patagwadziri kumba kwani kwadzaive mumba mako kaiwe asi zichiko here mbatya mumba mani aiwa ndamboramba here zvembatya dombo mbatya dombo raiswa mumba mamai vangu raiswa kudongo kumba kwamai vangu dzimba dzakafurunyuka muri kunzwa irini zivai kuti pane mupatsa musha wangu uri pasaiakani teera tirikukubvunza kuti mbatya dzataurwa idzi uchinadzo here dzakauya ndakatotora aiwa ndati uchinadzo here saka usataure zvembatya hatisi kuda kunzwa nyaya yembatya kuti muzive handikuenda kudombera munoda kuti tisasvike kudombera tigumire mumbatya kuenda kwadzo mbatya ndakaburisa mari kairi tora munhu abvepo ndakaburisa inini ndakaudzwa kunzi ita zvinhu zvakuenda ezvinovaita zvinhu zvavasuudza munhu abvapa
Nira namba warning first warning. Hapana kana warning yaomba kana uchipa warning bedzi. Hatisi kuda zvemapenzi Tati pambatya apa. Mira mbatya tati iwe wakapedza nadzo. Ndakapedza nadzo. Good. Yes. Anditi. Iwewe. Kune vanhu vakauya nedomba. Ndivanani vako? Muningina wangu. Muningina wako. Saka muningina wako uri kuona here kuti iwewe semukoma mumba ari kuparira iwewe. Achiparira inini yaripo achizvita. Ukatosiya munhu hapana munhu anopikira jeri munhu akupei. Handiti ari kutopika rake jeri. Kwete kuparira rangu ini. Haasi kupika jeri rake. Nderake. Teerera. Jeri rake haasi kupika. Chaasiri kupika jeri ndichekuti iwewe ndiwe mukuru mumba, ndiwe unoonekwa nezvedombo mira, ndiwe unoonekwa nezvedombo riri pamusha. Handiti kwete avo vari kutokuisira pini yauri kutaura because vana sekuru pavanouya mumusha wanzwa havadaidze kuti tiri kuenda kuna Tamuka, vanoti tiri kuenda kuna Titus. Wazinzwa? Vana sekuru ndivo vanokupa hondo, vana sekuru avo, because munhu wawachengeta mumba mavo uchaona kuti pamberi apa vana sekuru kana vakuuya mumusha havafi vachitaura kuti Tamuka wakazoti Titus dombo iri wakati ndere hama yedu riri kudei muno. Handiti ende isusu takabvunza nezvedombo iri kuti dombo iri vana mbuya nana sekuru vakanga varipo here parakatengwa zvikanzi dombo takaripowa kuMoonlight. Makambozviona kuzori endosa. Mira vakapuhwa mvuma neMoonlight. Mvura mira ndosaka ndiri kukutaurira kuti anopuhwa mhosva padombo nana sekuru ndiwe. So isusu zvatakudaidzira panapo kuti iwewe ubude mukati mazvo. Dombo roiswa panzvimbo parinoiswa, rinoiswa panzvimbo madaidzana mese. Kana muri kutadza kuwirirana imimi pachenyu munogara futi pasi zvamakadai. Ndo zvatatichida kuita nhasi. Kuti dombo hatichada kuriona. Ende isusu dombo zvatiri kuda kukutaurira kuti tingopedza zvinhu zvakanaka padombo. Vadare kupedza zvinhu zvakanaka padombo gore rino iri kusvika muna December hatisi kuda kuona dombo richipo. Muchaita minzi dzenyu semhuri kunana sekuru nana mbuya. Runzwa muzukuru, muchaita minzi dzenyu kunana sekuru nana mbuya kuti dombo riende panzvimbo. Handiti vana sekuru chero vakada kunetsa, tine vakomana vedu, tinana headman. Headman anosvika okubatsirai kutaura nana sekuru. Vana sekuru ndo zvakaitwa nevana izvi. Kana vana sekuru ane shamudza vanokupai shamu. Handi muri kuona? Saka imimi musade kungwara nechinhu chine rufu rwuya mbuya vakatofa, but maakuvadzora mumusha. Mira kumboshama, maakuvadzora mumusha musiri menyu. Handiti saka ndopakuti munhu ari kudzora mbuya imomo ari kuzviita audzana nani? Anodzora mbuya. Teerera, anodzora mbuya ndiwe. Vana vadiki vese havataure chinhu. Wanzwa? Havataure chinhu. Handiti mauya nevava muchiti mira kutaura. Tiri kuda kukupa zvatiri kuita, tiri kukupa hindi. Hauna kungwara, hauna kupusa. Tiri kukupa ruzivo. Unoziva runonzi ruzivo nderwekutaura kuti pamba pane munhu anonzi Nevanji. Handiti gotwe harifu rakagadzira musha. Handiwanzwa? Asi robvumidzwa kukanya musha. Gotwe ivo vana maupfu. Gotwe harifu rakagadzira chi? Musha. Anogadzira musha ndiNevanji. Nevanji ndiwe. Saka regai timboisa break, vamwe venyu vauya vogara tokubatanidzai.
Okay. Avandigonera moyo. Urwana tiene sky. Vangu ahita kunjengaga. Pati yene yakuda usikotu kanyene. Anotoswa tu. Yaye ino Isati suda. makati muimu chita kushita. Mati sabu. Zeitwa seri. Ngomera. Mera itidwe sabu. Right. Nyarikawo vasenzesenga kupopota ngaita vachipindura zvirikunzwa ndokuronga kwazvo. Aiwa dzekuti kunga vari kupopota kupenga kawo. Isusu muno dare rinogadzira vanhu vakadaro. Kutaurwa namundizo ndezvekuti Aiwa. Aiwa. Handiwo vanhu vamutaura vangu watuyo ndovarachikataurisa dombo kwapeta vadoimise kurowa. Aiwa imimi pamunoda kunopinda papi mungagone zvedombo imi muchitadza kuti zviri muno musatomboende kwachikati awo musatomboende. Ndini baba wavo hatauzimutere vakuda imi chief mambo vamuseremoni uri wakusumuka kuenda vakuda imi vapi vana venyama vapi vacho Titus Tamuka naJoyce. imi makutaura nani? Nditaura nemi moyo. Takupa here nguva kuti taure? Aiwa ndikumbira. Tati takupa here nguva? Hamusati mazivaka? Hatina kukupai. Musaite zvekungwara-ngwara. Tambokutaurirai kuti kana tichitaura muno takagara tichitaura. Tiri kutaura zvekukubatanidzai. Tiri kuda kuedza kuonesa mukomana ushu. Banditi kuti tafunga kuti ndiwa kuti uyu ndiye anosvikotariswa nana sekuru. Ndiye baba. Muchimubatsira imimi sababa. Handiti? Muchimubatsira imimi sani? Sababa. Tendai yenyu kwa munogara. Pamusorei. Asi muri kuziva here ishe kuti mazuva ano kwaane urombo. Isu hatisi kuda kutaura izvozvo. Ko kana mukandibatisa dombo rakatoteketerwa muda kuti ndiita sei ino? Dombo iwewe. Teerera. Handisi kuziva fomu kuti rakafamba sei dombo iroro. Ndiwe muridzi wedombo iri. Aiwa. Hausi muridzi wedombo. Dombo nderekwa tikuti dombo nderekwani? Nderekwanambuya. Rekwanambuya. Anosvitsa kwanambuya kuti mumusha makatengwa dombo ndiwe. Vanambuya nana sekuru ngavarambe. Ina handiende kwanambuya nana sekuru. Iwewe kana usingaende. Teerera. For the reason teerera. Vakandiudza kuti Titus ita zvinhu zvako wega. Saka ezvino votenga dombo negotsi kwamwini. Ndochinowajoina papi. Ndojoina papi. Isusu takupa. Isusu takupa. Hatishadi kuramba tichitaura. Hatishadi kuramba tichitaura. Tiri kuti December wegore rino dombo hatisuda kuriona pamba penyu. Ultimatum yamunondipa mukandipa ndiri ndega haishandi. Inoshanda vanhu vacho vakatenga dombo varapa. Haibude mambo ipapo. Iyo haibude. Saka uri kuti judgment yangu samambo haishande. Aiwa ndikuti haishande kana vanhu vasipo. Kana vanhu vasipo apa musatonge munhu one ka. Ngatitongwe tiripo uyo achibvuma nyaya yake achiramba. Uyo akabvuma nyaya yake. Ndaivepo dombo. Chero waisavapo isusu tiri kukubatsira. Handiti uri kunzwa maupfu. Isusu tiri kukubatsira kuti vamwe vakwawo vakatobvuma kuti isusu takapisira takaisa dombo mumusha. Vakatobvuma. But isusu tiri kutaura kuti to clear your name semukuru. Iwewe ita zvaunokwanisa vana sekuru. Zvakazoitwa nevana venyu vaya vane dombo mumusha mangura vari kuti nderenyu. Ivo pachavo votaura kuti dombo iri isusu hatiri gashiri modzoka kwatiri. Handiri kuona? Hatigoni kupasa nyaya yacho vakadzi ava vasi papo. Tofanira kuti ndozvatifauri kuti tiite nhasi kuti venge vari apo. Zvinovadzidzisi havana kuuya. Saka tinoda kuti mese tinodaidza muenda apo mukamapo mese nyaya Aiwa. Tinopedza mirai musadzokere kumashure. Musadzokere kumashure. Isusu zvatinenge tapasisa tatopasa moyo. Chinhu chedu chinoti
vanhu veve vakabvuma nyaya yavo vakabvuma nyaya yavo zvavakabvuma nyaya yavo tinoda kusunungura nevanjudi zvinhu zviri mumusha make iye uyu ndiye ane raiti yekunoti vanasekuru zvandakaitirwa mumusha mangu ndeizvi neizvi vanasekuru voti hatirigashire kana kuti tinorigashira asungunuka vaya vakatobvuma kuti takatadza isusu tikati chiuyai muungane tiwane way forward yekuti dombo roiswa here kana kuti handiti saka isusu tiri kutaura kuti December haafaniri kupera uyu asina kuudza vana sekuru onai zvandakaitirwa mumusha mangu ndo pane nyaya chete mufana akabvuma nyaya parufu rwambuya akapisa hembe dzambuya teerera aiwa toda kupaika nyaya inofamba yakabatana zvese tinozviziva akati ari kuzaka kuti kurudi wa mombe inini ndoenda ikoko ndine mombere pana sekuru ikoko nyaya iripo mai vangu we tibatsirane pakuti iwewe ndiwe mukuru kana pane zvichataurwa nasekuru hazvibhadharwe newe iwe unoidzosera kune iye akauya nedombo ndozvinoitwa kana ari makosti ari kutaurwa nanasekuru kuti makatitadzira iwewe semukuru ndiwe uchataura kuti ona munin'ina pane zvawakadai vanasekuru vari kuti amuri kubaba ametokusvipira unodzoka kapatiri unodzoka kudare tine mahumbwe chaiwa tinoita munomba ndonoti mahumbwe ndinorika dare mitori mhosva yaanenge aita iyoyo inzwai moyo mahumbwe atiri kuitirwa nevava isusu we are trying to clear his name uyu semukuru mumusha kuti isusu semadzichangamiri hatidi kuona dombo ririmo iwewe zvawakaitirwa nevazukuru vako havasi kutaura kuti dombo nderako vari kutaura kuti dombo nderambuya kumusha kwana mbuya iwe hausiwe wokwana mbuya taurirai vekwana mbuya nanasekuru kuti dombo iro rakaiswa mumusha chete unozvitadza izvozvoinini zvandakuita ndinonoudza vanasekuru nouya moti padare ngidhereni redare but ukabhoikoterwa like this what are you going to do because akwapa panoitwa sei nekuti vanhu vakakupromisai mukapa samona vanhu kuti vauye panapa panoitwa sei ipapa dare riri kutanga mupaiginuri iwe haupindi mudare redu iwe haupindi mudare redu iwe wapedza nyaya isusu tikasamona munhu akasauya tisi tinoziva zvekuita nani naye munhu isusu tiri kuti kubva kwekutanga tiri kuti iwewo wakaitirwa matema nehanzvadzi nemunin'ina mumusha mako handiti zvawakaitirwa matema mumusha mako sekuru vako nambuya ndo nemhuri dzavo ndo varidzi vedombo handiti saka zvavaridzi vedombo iwewe unotoenda kuti sekuru vanasekuru zvandakaitirwa nehanzvadzi nemunin'ina vakaisa dombo vari kuti ndere hanzvadzi yenyu sekuru kana kuti nderambuya venyu handiti izvozvo zvinokusunungura because vana sekuru vachataura kuti akariisa ndiani imimi pachenyu semhuri makutodaidzana nani vakutodaidza vaya kana vachiriramba kana vachirigashira kana vachiripisa iwewo hauna paunobatwa because iwewo waenda kunozvisunungura isi tinoda kuti iwewe uzvisunungure tauda dare racho ribva raita concrete kuti hapana munhu anoboikota kana riri teerera isusu hatisi kutaura kuti tiri kuzokudai kudare tiri kuti iwewe enda kwana sekuru wonovataurira kuti kune dombo vana sekuru vako ndo vachakutaurira vakutaurira zvinoda kuitwa kana zvichidaidza dare futi that is when you are going to come back handiti makudzoka pano kuti vana sekuru vakataura kuti dombo renyu hatiride handiti isusu toti uya kuno iwe
munzvimbo mangu handidi kuona dombo risina parinoiswa. Dzokera nedombo rako. Handiti masunungurwa kana zvadaro. Saka zvatiri kuedza kukuonesa ndezvekuti iwewe zita rako ngarichene, rinochena chete waonesa vana sekuru kuti ndo zvakaitwa mumusha mangu. Kune dombo ranzi nderenyu, ndakatorinzwa kuti rane makore 2 riri pamba pangu. Votaura kuti kwete, izvozvo hazvibvumirwi. Ende vachitokubvunza kuti koma dzishe ikoko akati chii? Isi takazoriunzwawo ezvinezvi. Vatatangawo ipapo. Saka tiri kuti isusu iwe woendawo, asi kusvika December isu hatisi kuda kuzoona dombo iroro. Dombo iroro kusvika December zvinogadziriswa waenda kwanani? Pana sekuru. Ndo pazvichagadzirwa zvekuti dombo ribve. Because isusu chero vakauya tinonga kuti up to December ndo yatakatopa concrete month. Hatichada kuona dombo mumusha risiri panzvimbo paro. Rinofanira kuenda kuna mbuya kana kuti rinofanira kudzokera kwarakabva, zvekuti paitwa urombwa kana kuti paitwa chii. Izvozvizvi ini ndachikumbira mumadzisi kuti koma amadi kuti munhu atore dombo rake semawiri arakaita. Aiwa wakudzokera kumashure. Iwewe ukaenda kuna nasekuru ndo vachakupa way forward. Vachataura kana makonana zvekuti ridzokere zvinobva kuna nasekuru. Kana maona kutoti asi kazhinji kacho zvirutaurwa namondizvezi ndezvekuti imimi pamunenge makonana zvekuti ndo pamunodedza matare akuya kuti vagadzirise. Saka tokonana. Aiwa makakonana pachivanhu chetu. Aiwa toti nini kutoya kudare kwacho. Saka takutorovera inini. Wai vakauya vega vasina kuti shuma pavakauya the first time. Atitowirirane zvekuti ndwaya maufu. Isusu tiri kutarisa kuti kusawirirana kwenyu kumashure kawo hatisi kuti batanai panhasi ba. Isusu tiri kuti tigadzirise nyaya yedombo irutaurwa namondizvei yekuti dombo riinde panzvimbo yani yaro. Zvimwe zvizhinji kana mukamaisa dombo panzvimbo, kana maisa dombo panzvimbo yaro, kunyange mukaenda henyu mberi musiri muwirirana, izvo zvinenge zvaku kwamuri. But dombo ngariende pai. Saka apana kupanishwa ndini. Aiwa uchagopanisirwa pai. Ndapoti. Iwe uchapanishwa iwe. Iwe mukuru, pawakamira pa ukuru wako, ndopataura na hakuzi kupara mhosva ka. Aiwa hapana kupara. Uita munhu mukuru hakuzi kuti ndiwo kupara mhosva. Mwana wangu akakangaisa kunext zoko, ngarowe ikoko, nganyambaidzwe ikoko. Kwete kuti uenda uchiti ndinoroverwa mwana. Inini? Nyaya yatiri kutaura maupfu, tiri kutaura nyaya yetsika nechivanhu nemagariro. Tsika nechivanhu nemagariro anoti iwewe ndiwe dangwe remumusha. Chinhu chichaitwa mumusha mako, you must speak. Unofanira kutaura kuti ichi chaitwa muno handichidi, but maitiro acho aunofanira kuita mira. Maitiro acho aunofanira kuita ndeyekuti waona dombo riri mumusha, handoona dombo riri mumusha, but dombo riri kunzi nderani. Ndocho chaunotanga kuisa musoro, riri kunzi nderani. Dombo riri kunzi kani pindura. Dombo riri kunzi nderani? Rambuya. Right. Iwewe ndiwe mbuya here? Harisi rambuya. Ndo saka tiri kuti enda kwana sekuru uti ini ndine chipini chandakaitirwa mumusha mangu. Vana sekuru ndo vachakupa go ahead kuti dombo iroro maurira rakatoita isu hatiri rizivi. Rakaiunzwa nani? Votaura twese tunongwa twavo vopedza. Iwewe unenge unoisa munhu wako. Handiti? Unoisa munhu wako. Waisa munhu wako ndiye aripo padariro. Saka zvimwe zvese izvi don't worry about it. Zvekuti vana sekuru vatadzeka kutaura zvavanoda nekuti dombo rakanzi ndere mwana wavo. Ende parakabva pamwe havana kutorinyoresa. Ende riri kunzi rakabva pa funeral police. Tatotanga kuinzwa. Ipapo pekunyepa ndo patiri kutaura kuti iwewe enda kunana sekuru ukliwe zita rako. But isusu tiri kutaura kuti December zvamuchaita nana sekuru nanani isi tiri December hatichada.
kuona dombo riri mumusha mako. Iwewe mauri kutaura kuti mumusha mako iwewe pacha end kugara wakazoziva chimwe chinhu chatanzwa. Mai kana vakafa imba yavo hairege ichiparizika, vana sekuru vachauya. Imhosva yamuri kutoita iyoyo yekuti imba yamai iri kutofa muchiti dongo ramai. Vakisai imba yamai, kana iri kicheni ngaiturikwe, ngaipfirirwe. Haibvunzwi kuti vakomana ava ngavasi kuda kundibatsira. Tiri kutaura kuti iwewe ndiwe unopuhwa musengwa mumusha. Aiwa, musha wemunhu uya, musha watamuka. Unonzi musha watamuka. Baba varipo ava. Musha iwowe wakapuhwa munhu kana achingapuhwa nhaka ndeyake. Takatombosara nemakii, akatotanga kupopota, akati ndipei makii yangu muda kujairira musha wangu. Saka patakamupa makizi, haatozive kumusha kubva kusvika dzimba dziparare. Saka ndoenda kunoiteko mumusha memunhu. Ndimi munavo vana, but tiri kuedza kuvaonesa ramangwana rine danger. Izvozvi zvamuri kutaura kuti vana sekuru vakataura kuti dombo tarigashira, vanosvika kutaurirai, vanotaura kuti panapa hapana patinoitira nyaya dzedu because imba yehanzvadzi yedu yakafa, takumbodzokera. Tsanangudzo dzenyu pamusoro wechangano, tsanangudzo dzenyu dzakachena semukaka. Chiripo ndechekuti uyu Nevanji ane nzvimbo yake muyadhi mumwe chete, asi Nevanji akapiwawo pake padivi apa ndokuchisiyira uyu mudiki pana pababa vari muyadhi mumwe chete. Uyu Nevanji ane kanzvimbo kake, saka uku kwanga kwamirei mudiki. Zvino ndiye ari kuregera musha uchipara. Ayo, izvozvo muri kutaura zvakanaka sekuru, but uyu Nevanji mune muchitomurasisa because vana sekuru vanongosvikotaura kuti iwewe muzukuru wona zvakaita dzimba dzedu, imi makura kare makakura. Uyu ndiye anosvikomonerwa nenyaya, uyu amonerwa nenyaya zvatiri kutaura izvi. Anofanira zvaye zvino vari mudariro rekufamba zvavari kutaura izvi, anofanira kutotsimbidzira imba ngaigadzirwe iri shamwari because baba munogobvunzwa vana vangu vana ndevangu inoonesa uyu ndakapasitendi uyu ndakapamaufimbonyararaikuti mambo vatizo kusvika mwedzi upi zvinhu zvapera handi December ka kuzoti chataura chimwe but vari kuudza panana matsi vamwe vasiziva December ende achavaudza ndiani chave taski yamambo here kunovatsvaga ivo achitizwa nevanhu vacho, vari kutombotizwa nevanhu vacho padare ravapo izvozvi vachanoudzwa nani. Inataure natamuka taure naJoyce ende plus Joyce akakuratidza here chitupa chake, mambo akakuratidza here Joyce chitupa chake. Takambeta tochida takatati tochida aiwa asi mwana wakwamaufuka ndo kwagara mwera kana akakurira kwagara mwera ari kuyazoisa auyazokanganisa kamumusha asi kukanganisa nekuti iwewe ndiwe mukuru wemusha wakazvitarisa uri kuzvida akazvitarisa. Muningina ndiye ari kufamba naye ndoita sei ndoambisa here imi muri kuona vanhu vanondinzvenga vachiuya vega. Isusu hatitaure nyaya dzakawanda, handiti panapa tiri kutaura yedombo iyo yekuti ndinoinzvenga iyo vanenge vaine dzavo dzanga topenga iti turudya mari kwarari urikutidzinga urikuti hatizvitore ndezvenyu kumba kwenyu. Isusu tiri kutaura kuti tsika inongoti dombo ndiwe Nevanji, dombo ranzi ndirambuya. Saka vana sekuru variko kumusha kwavo, iwenda kwana sekuru ndo nyimo yandakasikirwa muziso nevana iyi vati dombo iri nderenyu. Ivo vachakubvunza kuti rakabva nekupi rikazodii wotaura vanhu varo.
vobata vanhu vavo wageza maoko wapera. Zvakafanira ipapa imimi ndabata dare rashekuru ndariremekedza handiti ko vanhu vangu vashayikwa ipapa padare racho futi inopera seiko nyaya iyoyi kana vachiramba kuisa musoro pamwe chete panyaya yakadai inga zviri kunzwa inga matauro majekeserwa zvaizvizvo zvanzi vanasekuru vakanga vari pano zvavakanga vari pano mhosva yavakatobvuma yakuda kuti ichizadzikiswa newe iwo uchifambira chienda kwanana sekuru kana paine zvinenge zvanetsa ndopamunozodzoka kunowo kuti takonana mune zvakati asi nyaya inotangira apo murunzwa isusu tapedza nevava uyu ngaaende kwakataurwa kunzi dombo ndere ikoko chete ende iwowo takupa kune vayananisi kuti kana vakabvuma kuti dombo riri kuitwa tichatuma headman sabhuku vanenge vari pano voona kuti dombo raitwa nemazvo here ende still vana sekuru kana vatobvumaka chero headman hatisina basa navo kuti vaende but sabhuku aiwa vakaramba vane marambiro avaita vakusunungura kana vana sekuru vari ramba zvakangochenjera tingatenderera kana varamba vana sekuru vane zvikonzero zvavanenge varambira uyu munyingina wako uya uyu ariye akaunza dombo mumusha umu anenge achipindura zviri kutaurwa nana sekuru uri kupanzisa iwowo hapana unenge wakateerera nekuzwa iwe chako uri kudhiraivha bedzi kahe kuti dombo riindiswe panzvimbo yani tudamboita fair ani muri kuona kuti dombo iri rakafanana nehembe dzakanga dzasiyiwa mumbamango ini ndakavatraya kuvaunganidza vakaramba ndikaenda ndega uko kwana sekuru ndikanotora vana sekuru nemhuri yavo vakauya vakaparadza hembe vakageza maoko akati shuwa muzukuru ndaona kuti hama dzako dzakaoma musoro zvafamba zvangu ndaenda ndega uko saka izvozvizvi munhu ngaatore mhosva yake ina ndavatuma vatenga dombo iroro inini handina kutadza kutengera mumbuya wangu hati kudownloadhaivhira dombo rakashandwa neumwe munhu handisi kuziva kuseri kwedombo kuti handisi kuziva kuseri kwedombo munhu nemhosva yake ende uri kutaura zvakanaka zvekuti wakaenda kunana sekuru ukanotaura nyaya yembatya mukasvika mukawirirana nana sekuru kusvika mbatya dzaparadzwa muri pamwe chete nani nhasi paita dombo saka mambo vakuti iwewe enda futi kunana sekuru vaya wanosvika kunana sekuru wovapira mamiriro akaita nyaya yechii yedombo but iwo padombo ipapo vana sekuru vane zvavachataura kana vane zvavari kuda iwo unenge waitaura kuti ona kamunyingina sekuru akaita dombo vana sekuru vari kuda zvakati iwo uri mukuru ndakamuti hembe dzambuyaakatiita zvinhu zvako wega saka zvavatosimaiwanepire kuzonotenga dombo vari vega unozvitsvagireiko zvedombo uri kutsvagirei zvese izvo nekuti takutaurira kuti iwe wasikirwa moto muziso mako iwe sane vanji iwewe chienda pana sekuru kuti vana sekuru pamba pane chikadziko chakaitwa ningi nanhingi vakaisa dombo pamba vachiti idombo rehama yenyu saka inini ndauya kuti ndikuudzei iwewo kana uine nhongwa dzako ipapo uchadzitaura futi kuti nenyaya yekuti chikadzozoti chikange chikaenda neuku chikadai inini saka handipo uchitaura iwo vachakudzora kuti iwewe kana zvakadai hatidai kana iwo vakati dombo inini isusu hatina umborishumwa saka harisi redu handiti vakati harisi redu makudzoka futi back isusu mumusha tati hatisi kuda kuona dombo kusvika saka isusu tapedza hatisina chekuchataura hatisi kuda chekuchataura isusu tapedza handiti tatovhara tavhara dare redu